Hello, my lovely people. Welcome to my YouTube channel. Uya chitima chevapfumbi tinoverifya nyaya dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe nemumastreets esocial media. Clip yana kana usati wasubscribe aiwa chishure changu chongoti ngosubscribe ubaya the notification bell patino uploada zvinyowani obva tona zvinyowani kungoti tiri chobva chatouya subscribe mahara. Nyaya ndauya nayo pano nyaya ya Holiten naMama V. Holiten akataura mutauriri wake pamafungiro ake ari paDJ Ola. Mama V vakapindurawo kupindura kwavo nemakuonero avo nemafungiro avo. Ndeye tinoona zviri muvidhio. It's been 2 years. Ichitaura nevanhu vekunama. Trying to understand even imimi kana muda respect. Just imimi as a board, as an award. How do you get respect? Mama V. Mama V. Probably he's working. Stop. What say she's working? How do you say he's working? Mama V naraka vari kubaizira mudazi kudaro. I had someone ndege. Achindiudza something. I'm worried. Why? I saw my son wearing a dress. Achita maskits ekona mama. Nandiri mundege naMama V last week. I have nothing against anyone. But on principle level, but zvavanoita zvezvo zvanosvika. Ausfariri. Audzidzise vapana vana Jew kupfeka madress. Boys, for whatever you think you're doing, hakuna entertainment. But now he is on 1.6 million followers on Facebook. And then the Bible says what? Is he a she now? And then the Bible says what? What profit? What profit for a man to gain the whole world and lose his soul? Wangu chero kapaka maBentley nemaBenz. Chero kaita mari yakawanda sei but you have lost. And they're doing it in front of our children. But do you think Mama V is like that in person? Like in real life? I wouldn't know. I know a lot of people that then come through social media and then they show life you have seen. Yeah. He might not even be homosexual. Yeah. He might not even be like that. But then I would do this around series. The opposite. Kids are watching. To think that fun and my table it's not done well. But so that they can watch and that is wrong. Any day I will call it out. That is wrong. Okay. So you are saying Nama shouldn't be awarding these guys? Never. Kurasika. So, but iwo ukaona kuti mwana wako zviri kunetsa ino yaisi Mama V School of Institution, it's a business page, it's a hustle page. Iname hustler, you understand? I hustle for a living. Hustle yangu iwo ukaona kuti haisi kukuitira zvangu fanire kuti unoenda kukampani yesimende kuti kampani yesimende yenyu inozopinda pauro dzevana wangu enda haisi kuinstitution iyi. Handisi institution, handisi chikoro. Kana yanga iri chikoro maiti chikoro chingachivharwe. It's not Mama V School of Technology, Mama V School of Schooling people. I'm not here to school people. I'm here to hustle and make money. You see these people are calling me. It's money. I'm here to hustle. Iwo ukaona kuti arega ndiendese mwana wangu ada kuenda kuchikoro. Endesa mwana wako kumacollege ariko. Iye mwana wako ari kuitei kana zvisingaiti disable unfollow. Vana venyu totovadzisa kuhasela kuti mulife you go to any extent. Saka iwo urifungwa kuti iwo nhasi ndikamuka nchizi ndasiya kuacta maskits aya kusi kufande kupi. Zviri nani ndife ndiri pamari, zviri nani ndinofirapo pana Zuckerberg. Ndinofirapo iwo ukaona zvakunetsa kana wafila kuti zviri kukunetsa uya unditakure necrane unondisiya kune nyika yaunofila kuti ndo inoita for me. Pamakaona ndichiparedha kuti ndauya panapa kuparedha kuti hazi inozichi. Pandakauya ndichiparedha kuti ndiri kuda kupusha agenda yezvakati nezvakati. Ndepapi? Kusvika maona munhu ari pamusoro pangu kana musati mabata munhu ari pamusoro pangu nyararai. Ende vamwe vacho vanongongori vanhu. Unoziva vanhu vari mudenial zvakaoma. Denial is the river in Egypt. Ukada uzotozvitarisa pamwe dzitori ngocha nedzitori mucloset futi. Iwe ukanditarisa unofila sei? Ukanditarisa ukaona ndiri ngocha newo uri ngochani.
kana ukanditarisa uri kufila sei paunondiona iwe ukafila kuti ndiri ngochani. Magnets attract magnets. You are also a ngochani. Ungori mudenial. Side ramuinaro iroro gara neside iroro. Indogara neside randinaro. Raisi riripo. Side randinaro iroro indogara neside randinaro. Iwo garawo neside rawinaro. Kana dress richikwanisa kundikeshera richikwanisa kundisira income ye 40,000. I earn 40,000 now because ndane increment. Last for the whole of last month ndandiri ku 30,000. Now I earn 40,000. Ndotaurwa nemunhu anonga aita data rekukumbira kuti azi was chisiya dress. Iyi ndinofana rwani. Kana muguwa ndise hangu ndinaro. As long as it's paying the bills. Kune mbavha dziri kutofamba nepfutuko dzichidaro so takarasima neni. Ari kubauka ari kutobauka. Munhu unoita zvaanoda nebhodhi yake. Umwe naumwe wakapiwa umwe naumwe nebhodhi yake naMwari. Iwo oita zvaunoda nepo. Iwo chako kwako kunyanya kuita Jehovah stereki. Anonga aine shunge kuda kuendesa mwana ngavaendese vana kuma institution. Musamuchindi stressa please. We our kids. Kids then you endai muno kids out.